Ndisati ndabata chidzidzo chinotevera, chatinotaura pamusoro pokuvigwa kwaJesu, ndati timboita onesano. Ndine mapaseji mashoma andiri kuda kuti mutarise, mugofunga pamusoro pawo kuti zvinorevei, kuti zvine chekuita nechii pamusoro pemanyorerwo amagwaro. Ndoda kuti mufunge kuti vanhu vainyora vakanga vakanangana nei, uyezve vakanyora magwaro api, zvakambenge zvaita sei, uyezve zvakanyorwa mumagwaro mumapaseji atichaverenga zvinorevei. Kana mazviunganidza pamwe chete, zvingakubatsirei kuti munzwisise, muve nenzwisiso. Munokwanisawo kuita direction, munokwanisa kuuyawo nezvokwadi. Chidzidzo chiripo pamusoro pokuvigwa kwaJesu, asi iyi ndiyo yatinoti introduction, preamble, mavambo. Zvida kana muchiziva kuti mavambo mumabhaibheri ekare, kana makaona pakanyorwa kunzi mavambo, zvairevawo genesi kana kuti Genesis. Asi avo vanotenda munjuzu nenyanga navaroyi nemidzimu yavasikuziva kuti iri kubvepi, kuti munhu wavari kutaura naye akaita sei, waita nezvei, wakanga wakanaka, wakanga wakaipa. Pane chinhu chinobata zvinhu zvose zvandataura izvozvo, chinonzi shato. Nemiwo vamasvikiro, makaita sehomwe, homwe yomweya, mweya wani. Njuzuwo muri homwe dzanani. Edisi njuzu dzinobvuma zvadzo kuti zvimwe zvehuhure zvavanoita zvokuponda, zvamasaramusi, zvoubenzi-benzi, zvose zvavanongoita zvinenge zvichibva pamweya yenjuzu dzinenge dzichida izvozvo. Ava ndo vari straight forward, havarambi kuti njuzu dzinoba, dzinoponda, dzinohura, dzinoroya, kuti njuzu dzinopenga-penga mapenzi atinoti vanhu vasina kukwana. Havarambe zvinhu izvozvo. Ndo chakanaka ichocho. Asi tichitaura zvinhu izvozvo pane vapostori, handichingotaura ana madzibaba chete. Ndikureva vapostori vakaita sevanhu vanopinda makereke echizvino-zvino. Vamwe vanozviita ana apostoli chakati kana kuti ana profeti chakati. Varipo vakabatanidzwa panyoka Revhiatani, nyoka yakagonyana. Revhiatani nyoka yakareba, nyoka refu, nyoka inoruma. Vanobatanidzwa pane zvinhu zvimwe chete izvozvo. Kana makambondinzwa ndichitaura kuti
level yekurwisa yavo yasvika pamwe malevels, pana mamwe malevels. Vakushandisa iya inonzi good cop bad cop. Imi vanenge muchinzwa munenge muchifunga kuti vanhu vari kutukana, motora mativi, asi musikazivi kuti mukutora divi rimwe chete. Vanomirira Mwari vavashoma, especially munyika yenyu yeZimbabwe, pakati pavashona. Handisi kureva kuti hazvipo pakati pamamwe marudzi ose, asi ndingati pavanhu veZimbabwe, kunana Manika, kunana Sofala uku, kuna vanotaura Shonawo, kuSouth Africa uku. Makanzi mirai mumutsara apa, pakaiswa shato apa, pakaiswa Kristu apa, vanhu vazhinji vanenge vari kushure kweshato. Tambotaura kutanga kwegore rino tichitaura pamusoro pekunyengerwa, pekuti vanhu vadzoke kukereke yaKristu Jesu Mambo. Ndiyo kereke imwe. Ndakati ibvai kune nzvimbo dzakakwirira dzamunonamatira nokupira kuna Mwari nadzo, muuye kuna Kristu Jesu Mambo. Ndikati madzibaba edu aiita nenzira dzavo dzakaminama, ivo vanoregererwa, imi hamuregererwe naMwari. Dzokai mupinde pachinhu chimwe chete. Nekuti vakakanganisa, vachikanganisa nekuti madzibaba avo akanga akanganisa, akanga arasha Mwari. Asi naivo vakatanga kudzoka panzira imwe chete chete, ndosamakazoona vachitanhaura zvimwe zvinhu izvi, vachizvibvisa, vachizvunza mazakwatira aya, ekuti vakasara vamwe vasisina kuromba, vamwe vakasara vasisine njuzu, vamwe vakasara vasisine masvikiro, vamwe vakasara vasisine zvemudzimu, vamwe vakasara vasisine n'anga. Vamwe vakasara zveshuwa vasisina madzibaba namaapostori. Vakangobatira pachinhu chimwe chete. Zvinhu zvose izvozvo zvose zvinoita zvaMwari, zvinoziva Jesu. Asi vakasara vakabatira pana Jesu chaiye chaiye. Ndiye Jesu watinoparidza iyeye muchikamu chinotevera, ino ipreamble chete. Kutanga, kuda kuonesana. Tichaonesana nezviverengo. Naizvozvo chidzidzo chino chichava chiduku duku. Pandiri kutangira apa, ndo pandinotangirawo zvakare pane chidzidzo chinotevera chokuvigwa kwaJesu. Kunemi vanobvuma, especially njuzu dziri panzizi dzeZimbabwe namadhamu aro, nzizi dzemanika kuMozambique namadhamu aro, nzizi dzeSofala kumandau uko kuMozambique, madziva aro negungwa raro. Tererai, nekuti saiva vaapostora, madzibaba, n'anga, masvikiro nemidzimu zvinoita zvinhu izvozvo zvakabatira pashato, nyangwe zvazvo vachizviramba, at least imi munobuda pachena. Ndakaona vafana veZimbabwe vachita kadhenzi kavo kanenge keshato kunge kenyoka, so pavanenge vagoisa mabhora zvichida, ndosaka vakagoisa mabhora mashomanana kuAfrican Nations yadai kupera kwavari, vamwe vachiri kuendera mberi. Mwari akazoita kuti vagoise pagemu rekupedzisira risina basa,
zvikazi tingorakidza zvavari nokuti sei vachiruza. Tumadhenzi twenyoka twamunoita izvi zvitanhaurei, muzvibvise pazviri, zvibvisei pana Satani. Makukudza Satani kupfuura Mwari, muchizvirakidza kunyika dzose. Musaite chibharanzi ichocho, naivavo vakabvawo kwazviri vanozviziva. Musafunga kuti ndimi muri kushamisira. Ivai vanhu vakatikwesera. Chirevo pamusoro peIgipita muprofita Ezekieri chapter 29 kubva pavhesi 1 kusvikira pavhesi 10. Zvino negore regumi nomwedzi wegumi nezuva regumi namaviri romwedzi, shoko raJehovha rakasvika kwandiri richiti. Ipapo pasendenzi iyoyo pane zvinoreva izvozvo zvataurwa izvo, zvandisi kuda kutsanangura panguva ino. Vhesi 2. Mwanakomana womunhu, rinzira chiso chako kuna Farao mambo weIgipita, uprofite pamusoro pake napamusoro peIgipita rose. Anzi tarisa kuna mambo weIgipita Farao, uprofite pamusoro pake napamusoro pevanhu vake vose, nekuti vanhu vari pasi pake. Inzwai zvinotaurwa zvichita Igipita kwakabuda vaIsraeri vachibva. Kwakabuda vaIsraeri vachibva. Vakazopatsanuka zvavo, vamwe vakazviti vaIsraeri vaSamaria nevamwe vakazviti vaIsraeri vaJudha. Kukavawo nemamwe mapato pasi pavaJudha, maJews. Vamwe vakazviti vaFarisi, vamwe vaSadhusi, vamwe mapoka mamwe maviri ane mukurumbira akanga aripo. Nesuwo tiri mapoka anozviisa pasi pavo, takati tsaukei zvishoma kuna vaIsraeri navaJews navaJudha. Vhesi 3. Taura kuti zvanzi naShe Jehovha, tarira ndine mhaka newe, iwe Farao mambo weIgipita, iwe shato huru uvete pakati penzizi dzako. Ukati, rwizi rwangu ndorwangu, ndakazviitira irwo. Vhesi 4. Ndichaisa zvikokovono mushaya dzako, ndichanamatidza hove dzenzizi dzako pamakwande ako. Ndichakubvisa mukati menzizi dzako pamwe chete nehove dzose dzenzizi dzako dzakanamatira pamakwande ako. Amen. Chimwe chandoda kubvunza pavhesi 4 ipapo, manzwa zvichinzi makwande. Makwande zvinokwanisa kureva mushonga, asi hatizvo zvatiri kutaura nazvo panguva ino. Tinotaura makwande ehove. Ndo andiri kubvunza inini, kuti muchiZezuru makwande ehove anonzi chii? Ndakabvunza maZezuru 5 nevanhu vakumasvingo vane 10 vakatadza kundiudza kuti zvinorevei, kuti anonzi chii rimwe zita racho muchiZezuru kana muchikorekore. Zvida mungandiudzawo muchindau kana muchimanyika kuti zvinorevei, kuti anonzi chii. Ndangojaira kuti makwande nekuti ndo zvakanyorwa muBhaibheri. Ndochidzokera pekutanga pandati handizvo zvandiri kuda kubvunza. Makwande mishonga, midzi yenyu iyi. Saka makwande ndeechi? Ndeeshato ari kutaurwa, anoshandiswa navanhu vaya vakasiyana siyana, vanhu vari kunzi hove. Kana makanga muneni muchidzidzo chokutanga chaMark chatinoti introduction kune vanhu vanenge vachijoina kereke yedu yenzira dzaKristu Jesu mambo wedu, ndakati hove zvinoreva vanhu vari mugungwa, vanhu vakaita
semi, seni. Zvikanzi tiri hove dzakabatira pamakwande eshato. Zvikanzi murauri ndiye anozosarura dzakanaka, dzakaipa achidzosera mugungwa. Ndozvinoita muredzi, ndozvinoita munhu unenge wabata hove zhinji murutava rwake. Zvikanzi kune dzimwe nyika, dzimwe dzinoenderana nesaizi. Zvikanzi wakabata nyangwe iri hove yakanaka asi iri saizi duku kupfuura inodiwa, unodzokesera makara. Vamwe ndivo vanozotione tsitsi dzavo vakaona kuti iyi yanga yaane mazaya, vanobva vadzosera makara. Uri hama adiwa, makunzwa inzwi richibuda nekuseri. Inzwi rabva pane chimwe chidzidzo. Zvinhu zvevarungu zvinongoerekana zvataura semadzangaradzimu, iwe usina kumbozviti zvitaura. Makwande. Takabatira pamakwande enyoka, nyangwe tichizviti zvedu tiri vaKristu, nyangwe zvedu tichizviti masvikiro, midzimu, n'anga, njuzu, madzibaba, maapostoro. Zvakanzi tofawo kubva pamakwande iwawo. Especially imi munoromba, ndimi makanyanyobatira pamakwande acho. Imi munoda kuzviita pfuma nechimbi-chimbi. Makwande ehuroyi aya. Musaregedza uroyi uchibata ushe, hunyadzei nevanhu vanoipisa nyika vachiita vamwe varoyi. Vanoda kudzurwa panyika. Verse 5. Ndichakurashira kurenje, kubva mugungwa kuenda kurenje, kubva murwizi rwaanoti rwake kuenda kurenje. Nyika yakaoma isina mvura, uchapona sei? Iwe nehove dzose dzenzizi dzako uchawira pasi pabani pakachena. Haungakokerwi kana kuunganidzwa. Ndakakuisa kuzvikara zvapasi neshiri dzokudenga, uye zvokudya zvazvo. Verse 6. Vose vagere Igipita vachaziva kuti ndini Jehovha, nokuti vakanga vakaita setsvimbo yorutsanga kuimba yaIsraeri. Nicharamba ndichitsanangura here, nguva dzingaperi ndoda kuverenga zvinhu zvakawanda. Vakati vachibata ruoko rwako, iwe ukavhunika ukatsembura mafudzi avo ose. Vakati vachisendama pamusoro pako, iwe ukavhunika ukamisa zviuno zvavo zviri zvoga. Naizvozvo zvanzi naShe Jehovha, tarira, ndinouyisa munondo pamusoro pako. Ndichaparadza pakati pako vanhu nezvipfuwo. Nyika yeIgipita ichava dongo nenzvimbo yakaparadzwa. Zvino vachaziva kuti ndini Jehovha. Zvayakati rwizi ndorwangu, ndini ndakaruita. Naizvozvo tarira, ndine mhaka newe uye nenzizi dzako. Ndichaita nyika yeIgipita nzvimbo yakaparadzwa chose nedongo, kubva pashongwe ye7 kusvikira pamugano weEtiopia. Ndimbopedza zvangu kutsanangura izvo. Ndatotadza kuverenga mavhosi ndavida kuti pandichavaverenga pachirongwa chinotevera. Tapedzera pai? Ndichakurashira kurenje. Verse 5 taexplaina. Zvikanzi iwe nehove dzose dzenzizi dzako uchawira pasi pabani pakachena. Zvikanzi you are going to be exposed. Kunyengera kwako kwose kuchaexposwa. Zvikanzi uchava zvokudya zvezvikara zvegungwa.
zvikara zvekwete zvegungwa, zvikara zvesango neshiri dzokudenga zvikanzi uchava zvokudya zvazvo. Murunzwa zvekutaura zvikanzi mamwe marudzi achaedza kukopa zvaunoita iwewe, asi pakuzviita achakudambura dambura. Vachakuparadza iwe panze pokuti iwe wemusoro ndiwo uchava mushure. Nokuti wasvika parenji waexposed. Rangarira pandakati instrument yaMwari inoshandiswa naMwari kuti iparadze munhu wakaipa. Ndakataura pamusoro peinstrument inoita sei kuti iparadze munhu waMwari, asi naiyo inoparadzwawo. Nyangwe nyashato yaparadzwa, naivo vachaparadzwawo nekuti vabatira pane zvimwe zvinhu zveshato. Vaita nhodzera pane zvimwe zveshato. Pane zviturikwa zvavatora zveshato. Vakaona shato yakaipa, asi vakaita nezvavo nenzira dzavo dzakaipa. Saka uku tingati kumukirwa kweshato. Kumukirwa neshato nevamwe vakaipa zvakare. Vanofunga kuti vari kuita zvakanaka, asi ivo vari kuita zvakaipa. Vari kutongoendera mberi vachiita ajenda yani yaSatani. Vachifunga kuti aiwa havazi vaSatani, asi vari kuita zvinhu zvakwaSatani. Nekuti vari kudya pamakwanda ake. Kanzi vose vagere Egypt vachaziva kuti ndini Jehovha, nokuti vakanga vakaita setsvimbo yorutsanga kuimba yaIsraeri. Zvinhu zvatinodhipenda nazvo isi tiri maKristu ndo zviri kutaurwa izvo. Kunzi tiri maKristu hedu, asi tine kahunjuzu-njuzu. Tiri maKristu hedu, asi tine kahun'anga-n'anga. Tiri maKristu hedu, asi tine masvikiro edu nemidzimu yedu. Tiri maKristu zvedu, asi kuupostora hwatinopinda uku nekumakereke kwatinoenda uku kunototaurwa zvinhu zveun'anga pachena. Zvitoriko, tinotozvishandisa. Kana kuroyana tinoroyana, nekutukana tinotukana, nekutsvagirana mhosva kuti tiparadzane. Wakanaka haangararame muchechi imomo, kusara kwokunge akanyarara achingoita basa rekubvisa chegumi chete. Ndo zvake, ndo mugove wake iwo. Angada kusundwa musoro, tinomuita sei tinomusonda. Hanzi vakati vachibata ruoko rwako, iwe ukavhunika, ukatsemura mafudzi avo ose. Vakati vachisendama pamusoro pako, iwe ukavhunika, ukamisa zviuno zvavo zviri zvoga. Muri kuzvinzwa here? Zvatinorelaya nazvo zvenyoka zviya zvinotipandukira, zvigotikanganisa. Dzimwe nguva ndezvenguva duku, zvinoita kunge zvinofadza kwenguva duku, sekuedzwa kwakaitwa Kristu achinzi ndichakupa chakati nechakati naSatani. Ndo zvatinoitwawo izvozvo. Tongofara kwenguva duku, otora zvinhu zviya otirova futi, otiparadza. Naizvozvo zvanzi naShe Jehovha, tarira ndinowisa munondo pamusoro pako, ndichaparadza pakati pako vanhu nezvipfuwo. Izvi zvatosiyana izvo. Amboparadzwa naava vokwake ava, asi zvinoparadzwa nechi? Nomunondo. Munondo chii? Ishoko raJehovha kuti zvokwadi chabuda pachena igoparadza.
hongu Satani ungadai warasa muswe panyika yeZimbabwe, kwete panyika yeZimbabwe chete panyika dzose, asi munondo uchabuda pachena ugomuparadza. Shoko raMwari, zvokwadi yaMwari ichabuda pachena igomuparadza. Nyika yeIjipita ichava dongo nenzvimbo yakaparadzwa. Zvino vachaziva kuti ndini Jehovha. Zvayakati rwizi ndorwangu, ndini ndakaruita. Zvaigoti rwizi ndorwako sei? Hauna kubudiswa here wakakandirwa kurenje? Wakurenje wakaparadzwa nevanhu vokwako. Waparadzwa nevanhu vokwako, vanhu vaMwari vakauya vakaswa kupedzesa. Wakasara usisina chinhu, hausina rwizi kana renje kwawakanga warasirwa, hausisiko. Waparara. Unozvigozvikudza pakuti chii? Makada kutarisa kune zvakazarwa zvinonzi izvozvo zvingaitika namazuva akupedzisira. Naizvozvo tarira, ndine mhaka newe uye nenzizi dzako. Ndichaita nyika yeIjipita nzvimbo yakaparadzwa chose nedongo, kubva pashongwe yeSevene kusvikira pamuganhu weEtiopia. Amen. Kubva parwizi rweZambezi rukuru kusvika parwizi Limpopo rwokuzasi, kanzi ndichaita sedongo. Munombozive chiini? Rwizi irworwo ndorwo runofanirwa kuganhura nyika yavaShona nenyika dzekuchamhembe uko. Rwizi Limpopo runonosvika kugungwa, runonobuda nekuBeira uko. Rwizi Zambezi runonobudawo nekugungwa, runonodzoka zvishoma rwakudzika pasi. Pane nharaunda dziri kunze kwerwizi izvozvo dzina vaShona. Pane nharaunda dziri mukati menzizi dzinonzi hadzisi dzavaShona. Asi vafuna vangoripo zvakadaro. Da kuti ndingokurakidzai. Topedzisira kuverenga. Naizvozvo tarira, ndine mhaka newe uye nenzizi dzako. Ndichaita nyika yeIjipita nzvimbo yakaparadzwa chose nedongo, kubva pashongwe yeSevene kusvikira pamuganhu weEtiopia. Naiwawo ndikati oneso yangu yazonyanyorebesa. Ndoda kuti munzwisise mashoko iwawo nenzira iyoyo, kuti munzwisise nhambo iyo yaverengwa kuna Ezekieri chapter 29 kubva pavhesi 1 kusvikira pa10. Ndoda kuti munzwisise nenzira iyoyo. Ndaida kuti ndikutaurire mavhesi ose pamwe chete, asi pari zvino ndinoti akwana. Ndichaita zvakare oneso 2 ndichitaura mamwe mavhesi andanga ndida kutaura tisati tapinda muchidzidzo chikuru chandanga ndichida kuita chokuvigwa kwaJesu. Amen. Sarai zvakanaka. Ndini wenyu muparidzi anoti. Saka tichiti Mwari akataura naMozisi ane ungano yose yavanhu veIsraeri, akati, ndini Mwari wako wakakubudisa munyika yeIjipita, munyika yeuranda. Usava navamwe mwari kunze kwako. Usazviitire mufananidzo wechinhu chakavezwa, wezvinhu zviri kudenga kumusoro, pasi panyika, kuzasi kumukungu. Usazvipfugamira kana kuzvinamata, nekuti ndiri Mwari une godo, unorova vana nokuda kwezvivi zvamadzibaba avo, kweavo vanonditadzira.
Kanzi ndovarova kusvikira kune marudzi etatu neechina. Asi ndichiitira zvakanaka vanondida, vanochengetedza mirayiro yangu. Kanzi ndovaitira zvakanaka kusvikira kune marudzi echiuru chamazana. Kanzi usareve zita raMwari wako pasina uchirinyangadza. Zvikanzi chengetedzai masabata angu, nekuti ndini Mwari unokuitai kuti muve vatsvene. Muzvizorodzei mupachenyu munyasha netsitsi nerudo rwamunenge muchiitira vamwe vokwenyu, vaeni vari pakati penyu, varandakadzi navarandarume, vanakomana nevanasikana, nembongoro dzenyu. Kanzi kudza baba vako namai vako, kuti mazuva ako awedzerwe panyika yawakapiwa naJehovha Mwari wako. Kanzi usauraye, usabe, usaite upombwe, usareverere kwako nhema kana kumuroverera nenhema. Kanzi usachiva kana kuchochora wokwako kana chinjowo kwako, murandakadzi wake kana murandarume wake, mbongoro yake kana chimwe chezvifuwo zvake. Aiwa, Mwari ngaakuropafadzei. Muchengetedze mirayiro yake, muchengetedze shoko rake. Zvikuru sande noti idai shoko raMwari. Kusvikira tichisangana zvakare pane chimwe chidzidzo, ndini wenyu muparidzi anoti